Amen. Amen. A second to myself up. Ndipe nguva ndikwanise kugadzirira. The title I chose for today's presentation Title yandachuza kupresentation ino is Don't I Have the Freedom? ndeyekuti handina here rusununguko. I have freedom of speech. Handina here rusununguko rwekutaura. And so today I would like to take the opportunity to talk to you about some sort of personal experience. Saka nhasi toda kutora mukana wokutaura nemi neexperience yangu yandakaita inini. Experience and struggles. And I imagine that it is not only my experience that it's a learning curve to learn how to connect the dots. Ndofunga kuti haisingori experience yangu ndega asi kudzidzira kubatanidza madots ese. It's actually a skill that we need to develop. Utori unyanzvi watinofana kutodevelopa tese. To develop a foresight for the impact of the small details that they can have in the future. Tinofanira kudevelopa muono uri kumberi weimpact inoitwa nemadetails madiki diki atinosangana nawo muupenyu. So those who know me might know that I've never been too much interested into politics. Kuna vanondiziva vanogona kugadziridza kuti handina kumbobvira ndakanyanya kufarira zvenhau dzepolitics. And for a long while I just thought that politics was quite confusing. Kwenguva refu ndaingofunga ndichingoti politics dzinoconfuse. I don't think it is. But I used to think that I could afford to just stay out and just watch things develop from a certain distance. Ndaifunga kuti ndogona kungogara hangu ndiri nechekure ndichingoona zvinhu zvichidevelopa ndiri kudistance yandine ndiri safe. Imagine you're familiar with the Ellen White quotes about politics. Pane zvakare maquotes aEllen White maererano nezvepolitics. If you don't read properly, you might be thinking that she's advising Adventists. Ukasaverenga zvakanaka unogona kufunga kuti vari kutopa advice kumasabata. That she is advising Adventists not to get into politics in any fashion. Arikupa advice kumasabata kuti vasapinda mupolitics chero dzipi zvadzo. Because I mean, in the sense that it's actually not worth spending time understanding the issues. Ndichireva nzira iyo yekupedzawo nguva munhu achinzwisisa zvinenge zvichiitika. So these ideas, we at some moment we absorb them when we are young. Pfungwa idzi tichiri vadiki dzimwe nguva tinodziabsorba. And it's not always so easy to see how these concepts carry on into our current thinking. Hazvina kupfava kuona kuti maconcepts aya anoendera mberi sei mukufunga kwedu. I believe I can say in the past years I've gone through a learning curve. Asi kana ndichigona kutaura ndichiti kwemakore apfuura ndakaenda mukudzidza.
and that the idea that you can just do your own thing pfungwa iyayo kungofunga kuti handogona kungozviitira zvinhu zvangu, that it's nobody's business what you do behind your closed doors, kuti hazvinei nemunhu kuti ndiri kuitei kuseri kwemasuo angu. you speak and what you think about, let's say, women or homosexuals, Zvandinotaura kana zvandofunga nezve kana kuti madzimai kana kuti you belong mahomosexuals, to friends or family. vemhuri kana kuti shamwari dzako. Yeah, this idea that it's nobody's business Ndaiva does not stand in harmony with how we understand things work. ndaifunga kuti hazvinei nemunhu, but hazvisi zviri izvo mashandiro azvinoita manje. I believe that it's quite common in society Muchitenda kuti musociety zvinhu zvinowanikwa chaizvo, this idea that you just respect everyone and everyone can has his own convictions and ideas. pfungwa yekuti unogona kungorespekta mumwe nemumwe munhu, mumwe nemumwe ane maconvictions ake nemaideas ake, As long as you keep these things for yourselves and don't do any harm to anyone, kuti unongozvichengetera zvinhu zvako uri kwauri wega usingakuvadzi vamwe vanhu. it's the same, live and let live. Zvakafanana nekuti rarama wosiyawo vamwe wozviraramirawo. Actually, it really sounds like a solution to all sorts of problems. Unotoita kunge ndiyo solution kumatambudziko ese atiinawo. You also know now that this is a libertarian concept. Zvinezvi taane ruzivo rwekuti iyi concept yechilibertarian. So, I'd like to think that it may require time, as talking of politics, Ndinoda kufunga ndichiti zvinoda chinguva kana achitaura nezvepolitics. may require time to understand the things and their relevance. Zvinoda tova nenguva yekunzwisisa zvinhu izvi uye kuti zvine relevance yei. Not afford to just stay neutral. Hauchakwanisi kuramba ungori neutral mazviri. To use this expression, to remain sitting on the fence Kana ndichishandisa kutaura kuti uramba wakagara pafenzi, is just will take you down the wrong path. zvinokuendesa kunzira isiri iyo. If you actually think about it, it has been like this from the very beginning on. Ukada kutozvifunga chaizvo unoona kuti zvazvakangodaro kubva kwekutanga chaiko. The message that you all confess to be part of, Message iyo tese tinoti tiri mairi, movement, iyo message yemovement, has led us again and again to certain points yakaramba ichititungamirira kazhinji kune mamwe mapoints where you have to make decisions. kuti tinofana kuita sarudzo. I believe that's actually the way that God chooses to wake us up. Kana iriyo nzira yekuti tinosarudza kuti itimutse nayo, Wake us up from slumber. kuti itimutse kubva kukurara kwatakaita. It's his way to push us constantly, Ine nzira yekuti pusha nayo, to help us in this growth process. kutibetsera muprocess iyi yekukura. You're familiar with the model of Eden to Eden. Tese tinoziva model iya yeEden kusvika Eden. And we know that Genesis 1:26 Toziva says, zvakare kuti Genesis 1:26 Mwari vanoti, and in our image, after our likeness. takagadzirwa muimage yaMwari nekufanana naMwari. Now, as we approach once more Eden,
Apo patiri kudzokera zvekare kunosvika kuEden, we are in this process of being once more transformed back after his likeness. saka tiri kusvika zvekare pachimiro icho patiri kufanirwa kushandurwa. I said I would be talking about a little bit of myself. Ndiregerere ndinogona kunge ndakutaura zvakati wandei pamusoro pangu. And so it was a number of years ago Makore mashomanene apfuura that it came along an interesting person. kwakauya mumwe munhu aive And ari interesting. that was my first actual contact with libertarian thinking. Yanga kusangana muupenyu hwangu kusangana nemunhu ane mafungiro echilibertarian. With the ideas may had quite me before. First time look closer to someone who openly is a declared libertarian. Ndasenda ndambosangana nemunhu anobuda pachena onyatsotaura kuti iye mulibertarian. So this name, some of you may be familiar with. Murume uyu vazhinji venyu munogona kunge muchimuziva. Noam Chomsky. Anonzi Chomsky wataura. Chomsky is a very interesting person. Saka murume uyu anonzi Chomsky munhu anoshamisa chaizvo. If you study at the university, if you understand how education works. Kana uri munhu wekuti wakaenda kunodzidza kumakoreji emhando yepamusoro unoziva kuti kudzidza kwemhando understand how articles are published and quotes are referenced. Kana uri kuziva kuti izvoni kana uri kuda kupublisha chinyorwa chako unoita sei kana kuti kunyora mareference kuti zvinhu zvawanyorwa. It's interesting to know that Professor Chomsky is among the most cited, most quoted individuals in articles published in the past 20 years. Saka zvinoshamisa kuti Professor Chomsky ndiye munhu anonyanya kutaura pamusoro pake mukati mezvinyorwa zvakanyorwa mumakore mashomanene apfuura. This is not necessarily because he's a libertarian or he likes to share his libertarian ideas. Haisi nyaya yekuti zvakakosha nekuti anofarira kutaura pfungwa dzake dzechilibertarian kana kuti anozvibuda pachena kuti mulibertarian. To a large part, to his contributions that shaped science. Asi inyaya yekuti pane zvaakaunza mukati mezvidzidzo zvescience. Science of linguistics. Zvidzidzo zvakafanana nezvemutauro zvelinguistics. Important contributions to the study of the English language or language in general. Saka munhu akanyanya kuunza zvinhu zvakawanda mukati mechidzidzo cherurimi rwechirungu. He is also well known for his long track record of anti-war activism. Anonyanya kuzikanwawo zvekare nenyaya yekuti munhu akapinda mukati menyaya dzehondo. Was for his contributions on propaganda and media, the use of propaganda media. Anozikanwa zvekare nenyaya yekushandisa nhau dzemanyepo mukati mezvekutorwa kwenhau. He's a very vocal critic of American foreign politics. Munhu anonyanya kutaura achishoropodza zvematongerwo enyika mukati meAmerica. And lately he's been also very vocal, very clear about warning about the nuclear threat and the climate crisis. Saka mazuva mashoma apfuura anozikamwa nekunyanya kutaura pamusoro pekupa chenjedzo pamusoro pekushandiswa kwezvombo zvenuclear. So I'm saying all this so you may understand ndikutaura zvese kuti mukwanise kunzwisisa that these were all topics that had me interested.
kuti munyatsonzwisisa kuti izvi ndo zvidzidzo zvakaita kuti ine And so I'm interested. From time to time, I would go on YouTube and look what he had to say on current affairs. Saka kazhinji ndinoenda paYouTube ndichida kunonzwa kuti iye ari kuti chii pamusoro pezvinhu zviri kuitika mazuva anaya. If you like reading, it's quite nice to read his essays. Kana uchifarira kuverenga, zvinonakidza chaizvo kuverenga zvinyorwa zvaanonyora. He speaks, he's a very calm and centered interview partner. Ane mumwe waanoshandidzana naye He's now in his 90s. Iye wanoshanda naye akura zvakadaro zvoti makore ake asvika kuma 90. And he's still in great demand as a interview partner or participant of debates. Saka munhu iyeye akura zvakadaro achiri kuonekwa semunhu akakosha chaizvo nhau dzekuita nhaurirano. As I said, he's a declared libertarian, to be more precise, a socialist libertarian, as he calls himself. Saka uyu akanyatsobuda pachena kuti iye mulibertarian uyezve anototaura kubuda pachena kuti pfungwa dzake ndedzechilibertarian. So if you look up socialist libertarian, kana wakatarisa malibertarians ari masocialist, it's a term which is interchangeable with the word anarchism. Unowanzo kushandiswa pachitaurwa pamusoro peinonzi anarchism. So anarchism, in its root meaning of the word, chinonzi anarchism kana tingada kuziva kuti chii, means to be against authority. Zvinoreva kuti munhu anogara achipokana nevatungamiriri. Make sense to be against authoritarian state power. Zvinoreva kuti munhu anogara achipokana nevatungamiriri venyika. Authoritarian state power, okay, not just any state power. Kwete nyika dzese, utongi hwenyika dzese. So there might be this common idea of anarchism, of some situation of general chaos. Saka pane imwe pfungwa yekuti munhu anokwanisa kunge achipokana nezviri kuitika nekuda kwezvinhu zviri kuitika panguva iyoyo, nyonga inenge ichiitika panguva iyoyo. It's it might be fair to say that that's not quite what it's being proposed. Ndinogona kutaura nekuti harisiro inzwi chero nekuti tinogona kushandisa panguva yakadai. But it's definitely about shifting the responsibilities to the people. Asi zvinongoreva kuti kubvisa maonero ako kubva kuvanhu, kubva kunyika uchiendesa kuvanhu. Or state minimal intervention. Kana kuti kupindira mbichana kwenyika. Maybe you already guessed why I'm telling you all this, my little political background or at least interest. Saka munogona kushamisika kuti sei kwandiri kukuudzai zvese izvozvi mushure mekunge ndataura zvandoda kutaura. And reason being that I assume all of you have been following the recent studies. Ndine chikonzero changu ndechekuti ndinovimba kuti tese tanga tinyatsoteerera zvidzidzo zvazvo. The recent studies having been shared by Elder Tess on recorded Vesper studies. Vandiri kureva zvidzidzo zvaitwa naElder Tess pamavespers ese avaita. So when Tess speaking about libertarianism, its dangers, Elder Tess paanotaura kuti libertarianism chinhu chiri chakaipa, it did naturally provoke an immediate resistance in me. Zvakabva zvatogadzira kutogara ndatosiyana resistance mandiri.
actually while I was watching the presentation. Chakatoitika ndechekuti pandaiona chidzidzo ichi chidzidziswa naElder Tess. Oh, the number of times are just picking for caller. Because I wasn't agreeing with some of the things. Pane zvimwe zvinhu zvandaisatenderana nazvo. Or maybe she doesn't have the entire picture or information. Asi nyaya ndeyekuti aisava nemaonero chaiwo chaiwo. I'm glad I didn't call right away. Please watch the entire presentation first. Handina hangu kuona chidzidzo chacho chese mukuzara kwacho. Soon as pray ahead, and I did call her. At that time, I already had a clue that I probably needed to rethink some of my ideas and concepts. Panguva iyo ndakabva ndafunga kuti ndinofanira kunyatsofungisisa pamusoro pedzimwe pfungwa dzangu. So said, when Chomsky speaks about a number. Kuti panotaurwa naChomsky pamusoro pezvinhu zvakawanda. I could quickly realize that there was as we say, a common denominator with other libertarian streams. Saka ndakabva ndaona kuti tine patinosangana nhau dzakawanda. The topic of my presentation, which takes me to the title of my presentation. Saka musoro wechidzidzo changu is unconditional in his defense of freedom of speech. Saka musoro wangu unonzi kudzivirira kusungunuka pakutaura. Given two options. Tinogona kunge tine mamwe ma-options. Sorry. Let me switch off. This is so. Aqui parece que está tudo bem, Chloe. Sorry, just a little technical problem. So I believe we are always given options, two options. Saka takapiwa muono miiri. Presented with a challenging message. Iyo yakapiwa ine message inoti challenge. Of course, what we see in here is just opposite to our cherished ideas. Izvo zvakaita kuti tikwanise kuyemura dzimwe pfungwa. We can just acknowledge that God is giving us opportunity after opportunity. Saka Mwari vari kutipa mukana mushure momwe mukana. He has always done with much patience. Izvi Mwari vakazviita nemwoyo murefu chaizvo. And one of the things that it caught me off guard Tumwe zvinhu zvinotibata ndisina kugadzirira. Is that I was pretty sure that by now I had distanced myself completely with anything that could be associated with right wing ideas.
Saka iko zvino zvindonyatsoona kuti ndakazvibvisa kana kuzvirumura pazvinhu zvizhinji zvinorerekera papfungwa dzevanhu vekurudyi vatinoti right wing. You might understand that there are actually some nice ideas within libertarianism. Tinogona kuona kuti pane dzimwewo pfungwa dzakanaka dzinowanikwa mumafungiro echilibertarian. But there's this issue which all libertarians are united on. Pane zvimwe zvinhu zvatinoziva izvo zvinoita kuti malibertarians vakwanise kubatana. This is the issue of the freedom of speech. Pane nyaya yekusungunuka pakutaura. So I understand that this term, freedom of speech, is translated with different nuances. Ndinoziva kuti kutaura kuti freedom of speech, kusungunuka pakutaura zvinotaurwa nenzira dzakasiyana siyana. In English, if my translators can try to translate literally, it says freedom of speech. Ndinoziva kuti kuchirungu zvinogona kungoya sezvazviri kuti kusungunuka pakutaura. It says liberty of expression. Ndo kunonzi kusungunuka kutaridza zvauri kufunga. German, it says the liberty to have your opinion. Kana zvingataurwa mururimi rwechiJerimani kunenge uchinzi wakasungunuka kutaura muono wako. Nuances to this concept, but I don't want to go into all these details. Saka handina hangu kupinda muumbo hwakanyanya pamusoro pe-freedom of speech. So how do we deal then with the freedom of speech? Saka tinoshanda seiko nenhau yekusungunuka pakutaura? You need to understand that these are concepts which I am still in the process of understanding. Saka munofanira kuti tinyatsokunzwisisa izvo zvinhu zvandichiri kuzama kuti tinzwisise tese. What has helped me a great deal watching the presentations. Saka zvakandibatsira kuti ndirambe ndichiona zvidzidzo izvi. That in these presentations, it has been asking the uncomfortable questions. Mukati mezvidzidzo izvi eudatesi vaibvunza imwe mibvunzo yatanga tisina kunyatsokusungunuka nayo, tisiri comfortable. Can get caught up in arguments and philosophical concepts. Zvaibva zvaita kuti tipinde mukati menhaurirano kana kuti makakatanwa pamusoro pemanhaurirano dziri philosophical dzinoda kunyanya kuti tishandise. But if you ask some simple practical questions, saka kana ungabvunza mibvunzo yakangopfava iri zvinhu zvinoraramika, it often becomes clear pretty quickly zvinobuda zviri pachena nekukasika what this concept means. Kuti pfungwa iyoyi yekusungunuka pakutaura inombonyatsorevei. So there's an issue with freedom of speech. Pane nyaya pamusoro pekusungunuka pakutaura. How do you deal with those who want to make use of their freedom to say offensive things? I will now be
reading from a number of quotes. Saka ndichange zvino ndichiverenga kubva pane zvinyorwa zvizhinji. My translators, I'm at quote number 2. Kuvadudziri vangu ndiri pachinyorwa chenumber 2. Of the CATO or CATO Institute. They are a libertarian institute. Pane college. They have a section where they talk about a little bit about this issue of how to deal with hate speech. Saka apa vanenge kumakoreji vanenge vachitaura pamusoro kuti tinokwanisa sei kudhila so just to be clear, I'm not proposing that this is the right way to deal with it. Handisi kuti hangu iyi ndo nzira chaiyo yokuti tinge tichiita nezvayo. Sharing how they have been dealing with it. Asi kungo try kushare kuti zvinenge zvichifamba sei. So let me read then. Regai ndiverenge zvekare. Issue first arose in the 1920s. Saka nyaya iyi yekutaura kunorwadza yakatanga makore ma1920s nezvema political and legal debates over whether to restrict offensive, racial, and religious speech. Ichitaura pamusoro pematongerwo enyika uyezve nematare edzimhosva uko kunoita makakatirana pamusoro pekuti munhu. The same two arguments for restricting speech were repeated over and over again. Saka makakatirana aya ari mairi anoramba achitaurwa. First argument. Argument yekutanga. That a particular group like KKK, Ku Klux Klan, or the Nazis. Saka pamusoro peboka rinonzi the KKK, Ku Klux Klans, kana kuti ma-Nazis. That they represent a special case and are limited, and a limited exception to free speech protection should be made for it. Saka vanhu vakaita seivavava vanhu vanonzi vakakosha uyezve vanofanira kunge vachipiwa mukana wokuti. Okay, I hope you understood this. Ndinovimba kuti tanzwisisa izvi. They're saying there was this debate, and one of the arguments that was being used. Saka vanotaura kuti pakaita makakatanwa ende imwe argument yakashandiswa pamakakatanwa aya. Is that when it comes to racist groups like the KKK or Nazis, vanotiva kana taakutaura pamusoro pemapoka evanhu vari ma-racist vakafanana nema-Nazis nema-KKK, there should be an exception to the right of free speech. Saka vanofanira kupiwa mukana uye zvine kodzero yekuti vakwanise kutaura vakasungunuka. The second argument, argument yechipiri, that a free and democratic society has an obligation to restrict the activities. Saka yechipiri inoti iyo pane mapoka kana kuti nharaunda dzakasungunuka Of anti-democratic groups. Dzinofanira kuti So, in other words, they would need to restrict Nazis or KKK in order to preserve democracy. Saka nekuda kwokuti vanhu vanenge vachida kutonga kwakanaka kunonzi kwedhemokirasi vanofanira kuti vapote vachirestricta mapoka akaita seiwaya panhau dzekutaura kwavo. Sounds quite familiar to me. Izvi zvinhu zviri That's how I grew up, at least that's how I recall it. Kuti semakuriro andakaita kana ndakanyatsokurangarira. Pretty sure that that's the way how it's handled in Germany, for example. Zvakafanana nekuti zvakazopedzisa sei kuGermany semuenzaniso.
probably in other European countries. kana dzimwe nyika dziri mukati meEurope. They carry on saying in most European countries, these arguments carry today. Laws restricting hate speech in anti-democratic groups were adopted. Mukati menyika zhinji dziri muEurope, maarguments akaita seaya ari kutaurwa mukati mezuva ranhasi, mitemo inorambidza kutaura kunorwadza vamwe uyezve nema anti-democratic groups akabva atoiswa. So there's a acronym here, ACLU, just to explain. This is the American Civil Liberties Union. It's saka izvi zvinoreva kuti ACLU zvakamirira kuti American Civil Liberties Union inopawo muono wayo kuti they refuted both arguments. Saka vanoramba maarguments esaya ari maviri. Their line of defense for hate speech as free speech was adopted by the courts and today serves as the foundation of American public policy and the First Amendment doctrine. Saka izvi ndo zvinova hwaro hwezvinhu zvinotendwa nevanhu vemuAmerica uyezve ndo zvavanotenda mazviri kuti panofanira kunge just a side note. Saka ndoda kungoti taure zvinhu zviri padivi zvisingaenderani nezvandiri kuda kutaura. First Amendment is the amendment which talks about the freedom of speech. Saka tikataura pamusoro pe-First Amendment inotaura pamusoro pekusungunuka pakutaura. So their arguments against hate speech provisions saka argument yavo yekuti inofanira kumiririra kutaura kunorwadza. It could be summed up in the 1934 statement. Zvinotaurwa kuburikidza nekutaurwa kwakaitwa mukati megore ra1934. With the title, Shall We Defend the Nazis in America? Une musoro unoti, again by challenging the argument that the Nazis, with a reference to the suppression of civil liberties in Germany after Hitler's power grab in 1933, represented a special case. Saka vanotanga nekuchallenge argument yekuti mananzi anofanira kunge achidzikisirwa kusungunuka kwavo muGermany mushure mekunge Hitler atora simba mugore ra1933 uyezve izvinoita case iri special uyezve just a minute ago we talked about their special cases. Saka mukati menguva yapfuura tambotaura pamusoro penguva dzakakosha kana kuti nyaya dzakakosha ma-special cases. So the American Civil Liberty Union, they're refuting this argument. They say Nazis are not a special case. Saka tamboona ACLU ichitaura kuti mananzi avafanira kunge vachipiwa mukana wekuti vave ne-freedom of speech nekuti havasi boka rakakosha sekutaura ukazvaita. They did indeed insist that the rights of everybody have to be protected and defended independent of the content of the beliefs. Saka ACU inonyaramba ichiramba ichitsimbirira pfungwa yekuti kodzero dzemunhu wese dzinofanira kuchengetedzwa uyezve nokumiririrwa hatarisi kuti unotenda zvipi. Once you accept exemptions to free speech, you cannot be sure when they will be used against yourself. Saka kana ukakwanisa kugamuchira kuti pane vamwe vanhu vanopiwa mukana yekuti vataure zvavanenge vachida kutaura, haukwanisi kuva pachokwadi kuti achazoshandiswa kwauriwo rini. Saka ndoda kuti ndishandise mimwe mienzaniso. A law which was implemented in the UK. Pane mutemo uri kuiswa mukati menyika kuUK against fascists. Uyu mutemo wechifascist. Against fascists. Was actually used more to control anti-fascists. Saka mutemo uyu wakanyanya kushandiswa kuti they're saying
the rights of communists and socialists. Saka vanotaura kuti kodzero dzemakomunisti nemasocialist. The rights that a communist has. Kuti kodzero idzo dzine makomunist. To the rights of a Nazi. Nekodzero dzemunanzi. And this can be summed up by the term, the viewpoint of neutrality. Saka tinokwanisa kuzviisa muchidimbu nenzwi rekuti maonero emunhu asina. How they call it the first principle on which the modern First Amendment doctrine is built. Saka vanotaura kuti apa ndo pakazembera First Amendment, chinyorwa cheFirst Amendment papfungwa iyoyi. There's this neutrality. Votaura kuti saka pane maonero ekuti munhu ari pakati nepakati. The other principle is the emergency principle. Imwe pfungwa yavanoshandisa inonzi emergency principle. It's that speech has to entail a clear and present danger. Kuti vanotaura kuti mutauro unofanira kunge uri pachena uyezve uchitaura pamusoro pechityiso. A clear and present danger if it is to be exempted from the First Amendment protection. Saka vanoti kana zvichinge zvakadaro inofanira kunge ichi. In other words, if you want to take away someone's rights of free speech, zvinofanira kuexemptwa kubva paFirst Amendment. Saka vanotaura kuti kodzero yemunhu kuti ataure zvaanoda has to be under the circumstance inofanira kunge ichipuwa munhu that zvichienderana whatever he's doing or saying zvichienderana nekuti zvaari kuita kana zvaari kutaura would represent an immediate danger. Kuti zvinomiririra chityiso kana zvakaipa zviri padyo. And there is and how this functions in practice is might be tricky. Saka pane zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika This is complicated how this works actually in practice. Izvi zvinhu zvakaoma kunyatsonzwisa kuti zvinonyatsoshanda sei kana zvinyatsoitika kwatiri. They continue to argue. Vanoramba vachienderera mberi vachiti it has to be very clear that this is an immediate danger. Kuti zvinofanira kunge zviri pachena kuti mukutaura kwemunhu ari kutaura zvinhu zvinokuvadza zvinoda kutoitika. More than clear. Because actually nobody can say for sure what speech will lead to violence. Saka vanoti zvoni izvozvo zvinofanira kuita zvitesta kuti vaone kuti munhu zvaari kutaura. So think about this. Everybody is saying you can say whatever you want. Kuti zvinokwanisa here kuunza violence. Saka zvese munhu zvaanotaura you can do whatever you want. Saka munhu unokwanisa kuita zvese zvaunoda. Because you will have to prove me that what I'm doing, what I'm saying, unofanira kunge uchizviona wega kuti zvandiri kuita nezvandiri kutaura will lead to violence in some moment. Nokuti zvauri kutaura zvinogona kukonzeresa nyonga. It might sound obvious and simple to us. Zvinogona kuita kunge zvinhu zviri pachena kwatiri. But I believe in legal terms, it's quite challenging to establish this connection. Asi ndinovinza kuti kana ungashandisa panhau dzemutemo zvinhu zvisiri straightforward kuzviita. So what this had me thinking about, Saka zvinhu zvakaita they say
you can't actually prohibit anyone, take away his right of free speech. Saka zvakaita kuti ndifunge kuti haukwanisi kutorere munhu kodzero yake yekuti akwanise kutaura. So they say, because you cannot prove that this will do any harm to anyone in some moment. Kutaura hazvisi kuzokanganisa here umwe munhu. Yeah, but we have an example actually, which all of you are familiar with. Tine mufananidzo uyo wandinoziva kuti vazhinji venyu munouziva pamusoro pawo. I was thinking of Lucifer. Ndandichifunga pamusoro paLucifer. And how his speech ended up leading to violence. Ndichifunga kuti mutauro wake wakazopedzisira seiko we would be a bit naive to think that, that whatever you say is just kind of neutral. Nokuti unofanira kuziva kuti zvese zvaunotaura zvinofanira kunge zvisina divi, zviri neutral. I will just share this screen quickly with you so you can read one of the quotes. Ndoda kuti ndingokwanisa kushare nemi chandinacho ichi. Chinyorwa chandinacho. So it says, this is from some letters or manuscript. Izvi zvinobva pazvinyorwa tsamba kana kuti manuscripts. Talking about Lucifer here. Zvichitaura pamusoro paLucifer. He believed his own lies. Akatenda nhema dzake. His darkness was light to him, and light was darkness. Rima rake rakanga riri chiedza kwaari, ende chiedza chachiri darkness kwaari. To Satan, this was his ruin. Kuna Satan uku ndo kwakuri kuparara kwake. He had the advantage. Aive nemukana wakakura chaizvo kwaari. Lucifer could lie, deceive, accuse. Lucifer aikwanisa kunyepa nekunyengera uyezve nekupomera. God cannot lie. Mwari havakwanisi kunyepa. God moved in a straightforward course. Mwari vanofamba nenzira yakatsetseka, iri straight. Crooked, wriggly, twisting course, serpent-like. Lucifer anofamba nenzira inobhenda bhenda isina kunyatsokuita straight uyezve inofamba ichimheya mheya. At the beginning of his course of sin, as only God can warn. Lucifer aikwanisa kupiwa chenjedzo pekutanga paakatanga chivi chake. Mwari chete. Stubborn resistance and unbelief construed every merciful interposition of God into a pressure and restriction of his rights. Asi kushwindi hwake nekuramba kutsiurwa nekusatenda kwake ndiko kwakaita kuti zvese zvaiswa naMwari zvavachitadza tsitsi dzake kwaari iye zvaiwo aizviona sekunge ari kunyanya kupiwa pressure uyezve achimanikidza himself for a time. Akazvinyengera kwekanguvana. Because he gained some of the angels to his side as superior to God. Nokuti akanga awana dzimwe dzengirozi kurutivi rwake achiona sekunge iye akura pamusoro paMwari. Lord allowed Satan to go on until he should reveal himself in his true character. Mwari vakatendera kuti Satani aramba achienderera mberi kusvika azvitaridza zvaakanga ari iye muchimiro chake chechokwadi. By giving himself a sacrifice to destroy the works of Satan. Kristu badzi nekuzvipa iye sechipiriso ndiye aikwanisa kuparadza mabasa aSatani. One of my points is that Lucifer had free speech to a certain degree. Saka pfungwa yangu yekutanga ndeyekuti Satani aive ne-freedom yekutaura zvaano. This didn't carry on forever.
asi izvo hazvina kuramba zvichienderera mberi nekusingaperi. And he, and at some moment, he was expelled from heaven. Neimwe nguva Satani wakabviswa, wakadzingwa kudenga nekusingaperi. So I had mentioned previously that my background is European. Saka ndambotaura kumashure uko kuti inini nhoroondo yangu yekumashure ndeye kuEurope. And that they deal with the liberty of expression somewhat different than they do in the United States. Saka inini maonero angu andinoita zvinhu pamusoro pekuti munhu anotaridza zvaanonzwa iye kuda kutaura kana kuita. I won't really read the entire thing, but I have a brief paragraph from the Criminal Law Code of Germany. Saka handina hangu pfungwa yakazara panyaya, asi ndine chidimbu chebepa rinotaridza zvemutemo kuGermany. Paragraph which talks about the incitement to hatred. Saka pane chidimbu chinotaura pamusoro pekuti munhu anokonzeresa kuti vanhu vaive nekuvekana. It is a crime imhosva iyoyo kuita izvozvo. Incite hatred against segments of the population. Kuti unokwanisa kuita kuti vanhu vavenge. Call for violent or arbitrary measures against them. Wobva waita kuti vanhu vaite zvinhu zvehutsinye kune vanhu ivavo. In a manner capable of disturbing the peace. Uchizviita izvi uchida kukanganisa kusungunuka. Saka unenge uchikonzeresa. Viciously malign or defame segments of the population. Saka kukonzeresa ruvengo kune chimwe chipandi chevanhu. Somewhat repetitive here. They go on to define what this actually means. Saka vanoenderera mberi mukati mechidimbu ichocho vachitaura kuti zvinomborevei kukonzeresa ruvengo kune rimwe dimbu. These offenses can come in many ways. Tinoziva kuti mhosva idzi dzinogona kuuya nenzira dzakasiyana siyana. Written or a word. Zvinogona kuuya kumabasa. But then they close the paragraph. Asi zvino vanopedzisa chinyorwa chavo vachiti. Remember how it started. It is a crime to. Ngatirangarire kuti zvatanga sei kuti imhosva. To approve of. Kuti munhu akurudzire. Deny or downplay. Kuramba kana kutatsira pasi. An act committed under the rule. Chinhu chaitwa pasi pemutemo. Of National Socialism. Waitwa pasi pemutemo we-National Socialism. The long version of Nazism. Saka iyi ndo chidimbu chihombe chinotaridza pamusoro pemananzi. It means National Socialism. Zvinoreva kuti socialism inoitwa nenyika yese. In a manner capable of disturbing the peace. Nenzira iyo inokanganisa kusungunuka. So if you think you can just share your Nazi ideologies in Germany, saka kana uchifunga kuti unokwanisa kungoshare pfungwa dzako dzechinazi muGermany, you're actually committing a crime. Unenge uchitoita mhosva. Let it for you to decide if this is good. Saka kuti iwe uite sarudzo yako kuti zvakanaka here izvi. Or if this is just taking away the precious freedom. Kana kuti kungotorera munhu freedom yake yakamukoshera. I want to be clear. I think they're doing it the right way. Saka ndofanira kuti ndibude pachena
kuti vari kuita chinhu chakanaka. Recently, situation here in Brazil. Recently, there was a situation here in Brazil. Ndo zvakafanana nezvatiri kusangana nazvo kuno kuBrazil. Someone who publicly expressed his sympathy to Nazi ideas. Saka kana iwe ukataridza kuti uneka kunzwira tsitsi kaunoita pfungwa dzemanazi. So this led to some sort of discussion and some polemic discussion. Saka inopedzera ingori nhaurirano zvayo. But in Germany, he might have been accused of incitement to hatred. Asi kana ukazvitaura zviri kuGermany zvinoita kunge uri kukonzeresa kuti paite vamwe rimwe boka. I'm saying there are ways to deal with different situations when it comes to freedom of speech. Saka ndikuti pane nzira dzakasiyana-siyana dzekukwanisa kudhila nekusungunuka pakutaura zvichienderana nezvitaurwa papi. Just to sum this up, kuti ndikwanise kuzviisa izvo muchidimbo. This paragraph is often used. Chinyorwa chinowanzo kushandiswa, chidimbo chechinyorwa chinowanzo kushandiswa. No, it is often used. Chinonyanya kushandiswa. With those who deny the Holocaust. Kune avo vanoramba Holocaust. You can easily think of a number of politicians who made an end to their career for speaking before thinking. Zvinowanzoitwa neavo vanoita zvematongerwo enyika, mapoliticians vanoita zvinhu zvavo vasati vanyatsokuzvifunga. I can remember some of them just lost their political career from one day to another. Saka handisi kunyatsa hangu kuvarangarira asi vakasiya mabasa avo nezuva rimwe chete uchibva pane rimwe uchienda pane rimwe. And just going back quickly to the American Civil Liberties Union. Ndichidzokera zvishoma kune American Civil Liberties Union. Maybe I should have done this before. Ndingadai ndazviita izvi kumasure. At the American Civil Liberties Union, they are a non-profit organization. Saka ACLU iboka risingaiti nezvokwana maprofits atinoti they were founded in the 1920s. Yakatanga mukorera. They were founded to defend and preserve the individual rights and liberties guaranteed to every person in this country by the Constitution and laws of the United States. Saka yakatangwa mukati megore 1920 kuti ikwanise kudefenda uyezve nekuchengetedza kodzero dzemunhu nemunhu nekusungunuka kwake kwemunhu wese mukati they have a position on speech. Saka pane mapositions akakosha ipapa. As you already know by now. Sekuti kuita pari zvino. They actually do say is that this union, they support free speech. Chekutanga ndechekuti vanotsigira kutaura kwakasungunuka. You the right to express unpopular or controversial ideas. Zvinosanganisira kodzero yako kuti unyatsosungunuka kutaura even pfungwa dzaunoziva kuti dzine mutauro uyezve dzisinganyatsokuzikamwa nevanhu. Zvakafanana kuva resiste kana kutaura zvinhu
You don't have to like it, right? This is how they handle it. So I pulled up a couple of cases, and we're already coming to an they don't necessarily will decide on something that a person did right or wrong. Hazvinyanyi kutaura pamusoro pekuti munhu awana chinhu ichi nenzira chaiyo here kana kuti neisiriyo. They would give their decisions and opinions on legislation. Vanongoisa maonero avo pamusoro pezvemutemo. The states or the local laws take care of the individual. Vanongotaura pamusoro pemutemo yemunyika imomo pamusoro pemunhu sedunga munhu. This court case, Brandenburg versus Ohio. Pane nyaya iyi yakaenda kumatare edzimhosva. 69. Gore ra69. If you very brief, the Supreme Court held that the First and 14th Amendments protected speech advocating violence at a Ku Klux Klan rally because the speech did not call for imminent lawless action. Saka vanotaura kuti mutauro wakaitwa pamusoro peungano yema-KKK zvakakonzeresa kuti paite violence pakati pevanhu. So remember the counter arguments that we read a few minutes ago. Ngatirangarirei ma-arguments anopokana neii atashandisa. Let's remember the arguments that they brought forward. Ma-arguments akaunzwa. There's actually, you will have to prove that whatever somebody says presents an imminent danger. Saka unofanira kunyatsotaridza pachena kuti zvataurwa nemunhu uyu zvinotaridza kuti pane dambudziko rinoda kutoti riitike. The Supreme Court decided that whatever was being said, advocated at this Ku Klux Klan rally, was actually not an issue because it did not provoke immediate danger. Izvozvo zvinokonzeresa kuti paitike It might be interesting to look closer at this because I'm not really giving you the details or the arguments here. Saka zvakakosha kuti tinyatsotarisisa nyaya iyi nokuti handisi kunyanya kukupai ma-details argument yacho. Then there is RAV versus St. Paul, 1992. Pane nyaya yakaenda kumatare edzimhosva mukati megore ra1992. There was a local criminal ordinance. It was that was prohibiting the display of symbols that arouse anger, alarm, or resentment in others on the basis of race, color, creed, religion, and gender. Saka zvairambidza kuti vanhu vange vachitaridza mifananidzo inoita kuti vamwe paitike violence zvichienderana nekuti uri weresi ipi kana kuti that this
local law was unconstitutional. Saka mutemo uyu unonzi Under what argument? mutemo. Law violated the First Amendment because it punished speech based on the ideas expressed. Saka izvi zvinonzi zvakanga zvakashata nekuti zvaikonzeresa. So just to give you a very small background of what led to this case. Saka regai ndikupei umbo hwekuti chii chakanyatsoitika panyaya iyi. There was a situation where a bunch of teenagers Paive ne situation yekuti pakasangana boka rebana they thought they could burn a cross on the lawn of a black family. Kuti vakaenda vakatanga kupisa symbol yecross paloni yevamwe vainge vari mhuri yechitema. The police, they actually charged these teenagers based on this local law. Saka ava vana vechidika vakatongwa zvichienderana nemutemo uyu wemunyika but the Supreme Court dismissed the charge. Asi Supreme Court yakaramba mutongo uyu. Or actually they decided that this law was unconstitutional. Saka vakatenderana kuti mutemo uyu wanga usiri pabumbiro remutemo. So would have to reformulate the law. Kana kuti vaifanira kuti vagadzire mutemo uyu zvekare. Whatever these teenagers did was basically okay because they were using the right of free speech. Asi mumwe mutemo unobva wati ava mateenagers aya vaishandisa kodzero dzavo nekusungunuka kwavo kutaura zvavanoda. To an end now. So time flies. I would have liked to spend more time speaking about something that you all are familiar with. Should be. Ndanchida chaizvo kuti nditore nguva yangu yakawanda ndichitaura pamusoro pezvinhu izvo zvatinonyatsokuziva tese. It is the case of Gamergate. Inyaya pamusoro pa. I hope all of you have read the articles and are familiar with what this is about. Ndinovimba vazhinji takaverenga zvinyorwa pamusoro penyaya iyi ende toziva kuti inyaya yei. Just to refresh your memory. Kuti ndingokubatsirai kuti murangarire kuti inyaya pamusoro pei. We used the last 5 minutes to talk about this case of Gamergate. Saka regai tishandise maminutes edu mashanu asara kutaura pamusoro penyaya iyi. Hopefully close the circle with why this is connected to the issue of free speech. Saka ndinovimba kuti izvi zvichatibatsira kunzwisisa kuti zvinhu zvinobatana sei nenhau yekusungunuka pakutaura. So reading from quote number 11. Takuverenga kubva pa-quote number 11. Gamergate was an online harassment campaign initially conducted through the use of the hashtag Gamergate that promoted sexism and anti-progressivism in video game culture. Saka chinonzi Gamergate yanga iri kushungurudzwa, ikampeini yekushungurudza yaitwa painternet yakatanga ichiitwa pachishandisa yainzi hashtag Gamergate. Beginning in August 2014, the campaign targeted women in the video game industry, notably game developers Zoe Quinn and Brianna Wu, and feminist media critic Anita Sarkeesian. Saka game iyi yainyanya kusimudzira nyaya dzesexism. Saka mukati maAugust 2014 kampeini yakatanga yakatageta vakadzi vari muvideo game industry vakafanana naZoe Quinn naBrian Wu nemafeministi
vana Anita The Sacrian. harassment campaign included doxing, threats of rape, and death threats. Saka harassment iyi yaisanganisira inonzi doxing yekuti vanhu vanenge vachityikidzirwa kuti vanogona kurepwa uyezve nekutyikidzirwa kuti vanogona This is all kuuraiwa. from Wikipedia. Saka izvi zvinowanikwa kubva paWikipedia. So why did this all happen? Quote number 12. Tikaverenga kubva pakoti number 12. Zoe Quinn, she was a game developer. Anonzi Zoe Quinn anga ari a game developer. And she had developed a game somewhat, let's say, not so typical for the game industry. Saka akagadzira game yake iyo yanga isina kunyanya kufanana nemagame aiitwa muindustry. Instead of having, let's say, a point of view shooter game, akatanga kugadzira chigame chaiita zvekushuta. A game about shooting and action. Akagadzira game yake yaiita pamusoro pekushuta. He made a game about depression. Uyezve ichitaura pamusoro pe-depression. I've never played this game. Ina ndinambotamba hangu game. Game, text-based game. You interact and go through certain experiences that show how this depression works. Saka game iyi kana ichitambwa inotaridza kuti munhu anosvika seiko pakusvika aita depression. Did not and this, the simple fact that she published this game, saka nyaya yekungoti akakwanisa kugadzira game iyoyi, caused an enormous outrage for no logical reason. Saka zvakakonzeresa kuti itadze kugamuchirwa zvisina kana chikonzero chinobata. To the point, as we just read, harassment campaign, doxing, threats of rape and death threats. Saka izvi zvakabva zvaita kuti awane kutyiswa kwekuti anogona kurepiwa kana kuti kuuraiwa. This is actually really, you say, really severe taking place there online. Saka tikuona kuti zvinhu izvi zvaiitika online. So there's this article from Vox Media. Saka pane ichi chinyorwa chinobva paVox Media. They asked a question. It's an article from last year. Vanobvunza mubvunzo. And they asked, what did we learn from Gamergate 7 years later? Saka mushure mekunge papera makore 7, vanobvunza kuti zviiko zvatakadzidza kubva game inonzi Gamergate. One point they're making is, this is after quote 14. Saka mushure mequote number 14. Social media platforms didn't learn how to shut down this ingenious conversations over ethics and free speech. Saka vanodzidza kuti mushure menge zvese izvi vanodzidza pamusoro pekutaura vakasungunuka mukati megame iyoyi. So my time is up, but I will sum up quickly. Nguva yangu yapera asi They are using an important word here. Saka pane inzwi rakashandiswa rakakosha chaizvo. They're using this word, they didn't learn how to shut down disingenuous conversations over free speech. Yeah, and then continuing, it says the current debate around whether to privilege freedom of speech over the damage done by extremist rhetoric
and other types of harmful speech arguably began with Gamergate. Vanoendera mberi vachiti iko zvino zvimakakatano ari kuitwa pamusoro pekupa kodzero yekusungunuka pakutaura kune avo vanhu vari zvichienderana usingatarisi kuti vakonzeresa. There is the perception of not having bias, particularly in American media, that this idea that you are a veteran or something good, journalist, if you don't take a side. Saka pane pfungwa inobuda yekuti mukati mavatorera nhau kuti kana iwe uchinge usina kutora divi panyaya yeGamergate. It's an issue that really somebody ought to be taking side on, like Nazis. Saka inyaya yakafanana nekuti munhu anofanira kutora divi zvakafanana nezvemananzi, the Nazi people. Attention to free speech over the appearance of bias is especially important within tech culture. Saka kuzvipira kutaura ukasungunuka pamusoro pekuonekwa kwekurerekera, especially panyaya technology. It says something interesting. It says dedication to free speech over the appearance. Sorry, I read that. Especially important in tech culture, where a commitment to protecting free speech is both a banner and an excuse for large corporations to justify the approach to content moderation or lack thereof. Saka vanotaura kuti izvi zvinoita kuti munhu azvipire kuchengetedza kutaura kwake uyezve ndo zvinoita kuti makambani mazhinji akwanise kuzvijustifya pamusoro pemaonero avanoita content moderation kana kutoishaya zvachese. Yes, but this is exactly what it sounds to me. Izvi asizvo zvazvinonyatsokureva kwandiri kana ndakazvitarisa. That libertarians are making an excuse. Saka libertarians ari kupa excuse. Yeah. Not to have to deal with these comfortable situation. Vari kupa excuse yekuti havakwanisi kuti vadhile nemasituations aya anenge it's easier to grant everyone the right to just speak freely. Kuti vanokwanisa kupa munhu wese mukana wekuti ataure akasungunuka. Free speech is certainly an important achievement. Saka kutaura munhu wakasungunuka chinhu chakakosha chokuti unokwanisa kuwana. We've all seen what's going on in Russia. Tinogona kutarisa izvo zviri kuitika kuRussia. Lately, if you decide to use your free speech, you might go to jail for 15 years. Kuti iwo kana ukada kushandisa kusungunuka kwako kutaura zvauri kufunga unogona kuenda kujere kwemakore anosvika 15. There's with a small verse, psalm. So do we enjoy liberty after all? Saka tisu tinokwanisa here kuwana rusungunuko pamusoro pazvo zvese. This Psalm 119:45. Tinovereka kubva kuna Psalms 119 verse 45. And I will walk at liberty, for I seek thy precepts. Ndichafamba pakusungunuka, ndichafamba ndakasungunuka nekuti ndinotsvaga zvirevo zvenyu. The way I read it, it says that in order to walk in liberty, you have to follow rules. Saka zvandaiverengera ndezvekuti inotaura kuti iwo ufambe wakasungunuka unofanira kuteedzera mitemo. Precepts, these God's precepts, right? Saka mitemo yaMwari. These are rules from above. Saka zvinobva kubva pamusoro. From the bottom to the top. Zvimwe zvobva zvichibva kumusoro. Not from the bottom to the top like a libertarian would suggest. Kwete kubva kumusoro zvichidzika zasi sekufungira kunoita malibertarians.
close with this last quote here, which I will share on the screen. Saka ndichaverenga last quote yangu yandichashare pascreen. It's worth remembering this precious quote. Saka tichaverenga chinyorwa ichi. I'm saying this just to make the point. Saka ndikutaura pfungwa iyi kuti ndikwanise kuburitsa imwe pfungwa yakakosha. That it's really not worth to cherish or to defend any private ideas if you end up losing your salvation over it. Unokwanisa kuluza salvation yako nokuda kwaizvo. As in all ages, he has wrought through human instrumentalities to give decided messages of warning to his people. Zvakangofanana nemakore ese anoshandisa ma-instruments kuti akwanise kupa ma-messages ekuchenjedza vanhu vake. That they may be aroused and convicted of their sins and be led to repent and reform. Kuti vanokwanisa kupa ma-messages avo vanenge vapuwa uyezve vagokwanisa kutsiurwa pazvivi zvavo. We all heard what the sin is. Yeah, in the last few days, Carolina, Elder Tess, they've been speaking about this. Saka tinoziva kuti chivi chacho chii nokuti tinoziva kuti Elder Tess nana Carolina vakanga vachitaura pamusoro pezvivi izvi mukati mezvidzidzo zvavakaita kumashure. Carries on here, it says, but at the very time when he is thus empowering men and women by his Holy Spirit to cry aloud, to spare not, to lift up his voice like a trumpet and show his people their transgressions and the house of Jacob their sins, there are other influences at work to counteract the working of God through his appointed agencies. Saka unoenderera mberi chitaura kuti apo panguva iyo paaisimudzira varume kuburikidza nekudedzera kukuru vasingasiriri uyezve vachisimudza manzwi avo semunhu unodedzera nehwamanda achitaridza vanhu kudarikira kwavo uyezve neimba yaJakobho zvivi zvayo. Pane zvizhinji zvaishanda panguva izvo Those to whom the scripture is applicable. Ndeavo apo heal the hurt of the daughter of my people slightly, saying, peace, peace, when there is no peace. Avo ndo vanotaurwa nezvinyorwa vachinzi vanosimudzira kwevanhu vangu vachiti ngakuve nerunyararo runyararo iko kusina runyararo. Heavenly God, Matei, Mwari vari kudenga. We thank you once more Tinokutendai zvekare that you have been teaching us nekuti manga muri kutidzidzisa all along these years. Makore ese aya. You guide us in this process of transformation. Muchiti chengetedza mukati me process you give us the opportunity to rethink our ideas and kuti tikwanise kutora pfungwa dzedu. And that there's none, that nobody needs to remain in doubt. Kuti pasava nomwe chete anosara ari achidhauta. I'd like to ask you, especially for the rest of this camp meeting, Saka ndinokumbira kune kupedzisira kwemusangano uno wese that you may bless all those who are participating around the world. Kuti munyatsokomborera vese vari kuparticipata mukati menyika yese. Of Christ, amen. Muburikidza nezita raJesu, amen.